Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi Elonashi, please hide me and post like that. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini ndine makore 37 but handina mwana kana kuti chii. My father passed away panguva iya yeCovid. And I thought kufa kwainge kwakaita baba vangu was going to be the end of my misery, but no, hazvina kuita sekudaro. Nanhasi ndiri munhu wekuti ndichiri kungotambura. I think that I am even suffering more than that I used to do when my dad was still alive. My parents vakauyawo kuSouth Africa as teachers. It was way back. Inini, I was still very young at that time. Saka chikoro changu chose ndakatodzidza muSouth Africa. But what surprised me ndechekuti my father kunyangwe vaiva nemari because ivo vakazotanga kuitawo zvemabusinesses imomo muSouth Africa ende kumusha. But baba vangu vaiva neutsinye, especially kuhama dzavo vaiva neutsinye zvisingaiti. I still remember vamwe tete vangu vainge vakambouya kumba vainge vachida mari yekuti vakwanise kuenda kunoona doctor kuti vakwanise kurapwa. Saka ndakangoti since daddy was in South Africa, regai ndingovhura safe nekuti imba yedu yekuZim yaigara ine safe inenge ine mari at all times. Saka ndakangotora mari ndikabva ndapa auntie. I don't know kuti ivo baba vakazviziva sei kuti ndainge ndapa tete mari, but that very same day baba naamai vangu vakabva vatouya nendege from South Africa. Ndakazotongoona motikari yababa iyo yainge ichigara kuparking yekuairport. Motikari iyi yainge yatova pagedhi repamba. Apa baba vakangoburuka kubva motikari imomo vachitopopota as if inini ndainge ndatouraya munhu chaiye. Ivo baba vakabva vati kuna tete, ndokumbira kuti unge uchindipa mari yangu yawabira mwana wangu. Tete vakabva vaburitsa mari iya yandainge ndavapa, but vakaburitsa mari iyoyo vachichema tete. Tete vaingochema vachingoti, nhai mukoma, ko kana iwewe ukasandibatsira apa uri iwewe ropa rangu, zvino ndichazobatsirwawo nani. Apa ruoko rwatete rwaita zvekusinina mvura zvekuti after kana 20 minutes vaichinja bandage. Apa mukomanashi tete ava pavakauya kumba vainge vakatosunga ruoko rwavo nedhuku. Saka I felt sorry for her, and also at that time ndainge ndiri munhu wekuti panguva yacho I had just started doing my medical studies. Saka ndakabva ndatanga kucleana chironda chiya, but I had never seen and I have never seen something like that. Chironda ichocho chainge chiri paya panosangana bone, red thumb nepalm. Chironda chacho chainge chakachera mwena like zviya zvinoita mbeva. From the palm down to the joint yeparist zvaisatarisika katu, because waiti kana ukabata pachironda ichocho you could feel kuti all the tissue inside has been eaten away. Painge pakatoita gomba pachingobuda mvura chete. So I cleaned up the wound and I dressed it up with a new bandage. But my father pavakasvika vakabva vati vasati vatorera tete mari yandainge ndavapa, vakabva vati kuna tete vakavaudza kuti vabvise bandage randainge ndavasunga, otherwise vakabva vati ndinodaidza mapurisa nekuti baba vangu vainge vakaitira most of our relatives a peace order. Saka out of fear tete vakabva vatanga kubvisa the bandage ndokubva vatanga kuzvisunga. Saka tete vainge vachitadza kuzvisunga. I then tried to help her, but baba vangu vakabva vandirova nechifight kumusana ndikabva ndawira pasi. My dad vakabva vati kuna tete vaise mari yose yandainge ndavapa patable. After that baba namama vakabva vabuda natete ndokubva vanovasiya kuroad, I think because vakaita long time vasina kudzoka kumba. Mangwana acho daddy vakabva vafonerwa zvichinzi tete vainge vaadmitwa kuPare hospital, but my dad vakabva vatobhuka maflights back to South Africa. So when auntie died we never attended her funeral. Ndiwo wainge watova mutemo wemaparents angu muna I think 2006 to 2007. Paya pakanetsa zvinhu kumusha, hama dzababa would call vachikumbira baba pekuti vakwanise kusvikira muSouth Africa, but baba vangu vaingoti okay,
but vaibva vazoti asi kana ukadyiwa neshumba indava yako. At that time it didn't make any sense to me, but now titori nehama dzinokwana 3 dzakabva kumusha dzichida kuuya kuSouth Africa, but dzakazongotsakatika. I think that now it is close to 14 years. Hama idzodzo dzakangopedzisira kufona dzichiti dzainge dziri muroad kuuya. Zvaiti kana zvadaro daddy vaibva vatanga kurodza banga ravo for hours and hours without even taking a break. Sometimes vaisvika kana kuma 10 p.m. vari pabraai area pavo vachingorodza banga ravo. Vaizoti paya kana marara ndipo pavaizopinda mumba. Pane umwe muzukuru wamama akazotombofona achiti iye ainge ari muSouth Africa but ainge asina kwekugara. Mind you, my father had 3 houses in South Africa, 2 back home and 2 houses in Germany where my mother is now staying. Saka vakabva vati kumuzukuru wavo chikwira uye kuprovince kwatainge tichigara. Vakabva vamupa madirections ekuoffice kwadaddy, but paakazofona kuti ainge asvika, I don't know kuti ndidaddy kana kuti ndimam, but pane one wavo akabva afonera mapurisa. Then muzukuru uya akabva atouya akabva asungwa ndokubva azodipotewa. Muzukuru uyu only told me this when I spoke to him pa WhatsApp kuti paakasungwa nemapurisa, mapurisa acho akabva atomuudza kuti we are here to arrest you because your relatives told us that you don't have any papers. Ndokusungwa kwaakaitwa. At 21 I was supposed to get my first car, but nekuda kwekuti ndainge ndapa tete mari, motikari iyoyo ndakabva ndainyimwa. I was only given my first car ndatova ne24 years. Pamwe pandakanganwa mukoma nashindepe kuti when dad said kuna auntie isai mari pa table, dad na mom never touched that money, but pavakazodzoka vakadzoka neumwe munhu. So munhu uyu ainge aine gown iri rainge riri reblack, but ainge achitaura achirakidza kuti iye ainge ari muchawa. Vakabva vaenda naye kubedroom kwavo. Pavakazobuda it was maybe kuma 12 midnight. Vakabva vati ndiende kunomutsa garden boy na maid wedu. Vanhu ava vaitova vari murume nemukadzi, but vaigara kuBoy Sky. Ndakabuda but I was so scared nekuti pacho pandainge ndichifamba ndainzwa kuti mumashure mangu umu there was something chaita kunge nyoka zvekuti ndakabva ndatanga kumhanya kusvika ndazosvika kuma rooms kwevanhu ava vainge vachitishandira. Ndikabva ndazodzoka navo. Patakadzoka mumba vanhu vaya vakabva vapiwa mari, but vakapiwa mari yacho nemuchawa. Vana baba havana kana kumbogara vabata mari iyoyo. It was 10,500 rands nekuti ndainge ndanzi natete kuchipatara kwainge kuchidiwa 8,000 rands. Saka tete ndainge ndangovaburitsira 10,500 rands ndichiitira kuti for food and other expenses. Saka muchawa uya akangobvisa 300 rands yaiva iri pamari iyoyo. 300 rands iyi akabvisa akaselekta ma100 rands ega ndokubva aisa 300 rands iya paside ndokubva atanga kugovanisa mukadzi nemurume uya half. Baba vakabva vati kuvanhu ava mangwana makuseni vamuke vasisipo nekuti basa ravo rainge rapera. Then baba vakabva vaenda kusefa kwavo vakabva vanotora imwe mari vakazopa vanhu ava imwe mari, but mari yavakapa vanhu ava yainge iri mabunch iri yema 200 rands chete. Vanhu vaya vakanzi vatotanga kurongedza nguva iyoyo and it was already late at night. Baba vakabva vafonera driver wedu kuti ange achiuya neUD. Vanhu ivavo vakazotopiwa zvimwe zvinhu zvainge zvakawanda zvemumba medu zvekuti UD rakatosvika pakuzara neproperty. Saka muchawa uya akazotora ma100 rands aya, akatora 100 rands yekutanga akabva aisa mukabox kematches, akabva aisa muhomwe, akabva atora 100 rands akabva aisvipira mari yacho, akabva apukuta baba vangu kumeso nemaoko avo ne100 rands iyoyo. Akabva apisa 100 rands iyoyo yaainge apukuta kumeso kwa baba vangu. Akabva atora imwe 100 rands ndokubva apa baba kuti vapukute amai, but amai vakabva vaita zvekupukutwa musketi mavo. Baba vakabva vanzi vaende kunoitira weti iyoyo panze.
pese apa baba vaingopopota vachindituka kuti uri kuona here zvawakonzeresa nekuda kungwarisa kwako. After that baba vakati vapedza kuitira mari iya yaweti, tikabva tanzi tiende kunorasa mari iya. Saka we got into the car. Uku kumba kwatainge tichigara at that time, it was just a 2-minute drive kuti tinge tichipinda muCBD. Saka takazoti tava mutown, ndakabva ndanzi ndiburuke motikari ndirase mari iyoyo, but ndisazotarisa kana kuzocheuka pacho pandinenge ndarasira mari iyoyo. Ndakabva ndaita sekudaro. After that takazodzoka kuSouth Africa. Then at 21 ndipo pakazotanga my problems. One day ndakangoti ndichigeza, kunengo kwangu kwakabva kwabuda chimwe chinhu chainge chakaita kunge chiflower, chakaita sezviya zvakaita broccoli, chiri chewhite. Saka nanhasi ndo zvinoitika, ndinokwanisa kungonzwa kuti ndiri kuda kuenda kutoilet, then ndobva ndatobuda zvinhu zvinenge zvakaita kunge broccoli, zvinenge zviri zvewhite. Kana ari maperiods, ndakapedzisira kuenda kumaperiods zuva randakarota ndichiita bonde nababa vangu. Kusvika now, no marriage, no mwana. I stopped izvi zvekudata pandakaona kuti if I date a man, munhu wacho anobva afa. Izvezvezvi I found a man iye ari kuti anondida nezvandiri, but inini naye takangoita bonde kamwe chete, nengo yake haichatomboshandi zvachose. Saka I am trying to push him away because ndinotya kuti anokwanisa kuzofa sevamwe varume vandakadata in the past, kuti in the end vanozongofa. Kuti ndinge ndichifamba zvinodawo veukama varipo, but vacho veukama hama dzinondipa cold shoulder. Ukuwo amai vari kuGermany. kuGermany ikoko kwavari mumba mavo mavanogara hamutombogariki zvachose. Kana ndikangopinda mumba mavo ndinobva ndatanga kutonzwa kuti ko panapa zvandiri kutobuda mukaka sekunge ndiri kuyamwisa mwana, ndinenge ndichiita kuyerera mukaka kubva mumazamu angu. Baba vangu vakazofira kuSouth Africa, but havana kana kumboitirwa any funeral gathering, vakangoitirwa a cremation. Amai vakazotoudza hama dzadhedhi kuti dhedhi vainge vashaika. I think that it was after a month or so, and vakangoita zvekungofona vakabva vati baba vakashaika, ndokubva vatodropa the call. Saka maashes adhedhi vangu mama pose pavanenge vari ndipo panenge paine maashes adhedhi. Kunyange amai vangu vakaenda kushopping, maashes adhedhi anenge angori mupesi mavo. Saka pane umwe muprofita wandakazombotaura naye. Muprofita uyu akabva ati kwandiri amai vangu vainge vakandinwisa tea iyi yainge iine maashes ababa, ndokusaka murume wese wandinenge ndada anobva angofa nekuti ndakaitwa mukadzi wechikwambo. Saka muprofita uyu akazotangawo kunditorerawo maadvantages ainge ava kungoda mari kubva kwandiri kusvikira inini ndazoramwa ndega. But mukomanashi ndasvika panguva yekuti kana kufa hako kuri nani, because pfungwa ndidzo dzinondiuraya. Kungogara pasi ndinobva ndatanga kuita sekunge ndava kutopenga nekuda kwestress. Wes neuyu murume uyu ari kuti he is willing kundifira, ndiri kutotya kumukuvadzisa nekuti sometimes ndinorota baba vangu vachimuuraya, vachiita zvekumutema-tema nedemo. Ndo secret yangu mukomanashi. Outside I look okay, but ndakaremerwa mukati zvekuti ndinosvika pakushuvira rufu chairwo. Vedare, ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi nezera randava naro, no marriage, no mwana, no what. Mwanasikana uyu ari kutsvakawo anokwanisa kumubatsira. Please ngatimubatsirei. So pana mukoma vaya vakambotumira nyaya yavo vachiti ivo vanofarira kuti vange vachidominatwa nemunhukadzi. Saka ndakazobva navo kumessenger ndokubva ndati ngatitaurei kuWhatsApp. So on WhatsApp vakazonditumira another voice note. So I'm going to play for you his voice note tikwanise kunyatsokunzwisisa nyaya yavo. Zvekare I think kuti mukoma vedu vakabva vaita a lucky guy, because pane vamwe vahanzvadzi vakabva vauyawo kuinbox kwangu vakabva vati inini mukoma ndiri munhuwo anofarira kudominata munhurume. So I think kuti vanhu ava vakakwanisa kuzosangana, uyo anofarira kudominatwa neumwewo anofarira kudominata. So let us hear mukoma vachitipa the rest of his story. All right, so I'm going to try to explain, but
I think, long story short, I think for so many years, ever since I was very, very young, zvakazonyanya intensify also around the puberty age, from 14 upwards, just having fantasies of women sort of dominating me. It has been very strong, and it runs deeper than just some bedroom activity, inongotanga yongopera ipapo, So it's been going on it's been getting stronger and stronger for years, and it's something that's deep within and not just some sexual fantasy. So trying to explain it in words, I tried to explain it in a show for people to get the picture of what I really meant. But a lot of people freaked out, but the truth of the matter would a great desire of having a woman who dominates me, like very extremely, like who controls, in a certain way, like totally overpowering my will, like sort of like a slave to her. So ndokusaka ndisina ma-age restrictions, handinyanyo kubva ndatarisa age, handizodi hangu ma-extremes aya kuzoti 50 something zichienda mberi uko aiwa, but 40s and stuff I'm okay with it, because I'm what, early 30s, 30, 31, that's my range, ndo age yangu inini. So I've tried to explain it to Angu, but that's the way. That's my desire. It's a deep desire. Obviously the bedroom activities are involved very much, but it's sort of deep within in my psyche, my mind. If I could find someone, a lady, I really like-minded, who can go to the extremes that I can go to, that would be fulfilling. Yeah. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.